kuzanda Peter Chiringa. Buguta Charles Junior. Ndiwe. Chakamere kungoti mabharani ambobuda. Ine case number. This name. Ndiani Buguta? Buguta. Nhasi mudaro zvaanapo ndipano chakamere nhasi yabhuku racho wabudisa bhuku mabharani abudisa bhuku racho Bhuku racho? Takamere nyaya iri pamberi penyu yakambopenha musi wa20 October gore rapera. Yaunzwa munoona kazanda Peter Chiringa amangarira Buguta Charles Junior. Nyaya yavo yanga iri yepfuma. Nyaya isati yaenda kure, Buguta akakumbira kuti auye naPeter. Vaibva rabvumira kuti ngauye nemwana wake. Vakavapa date musi wa13 mwedzi uno. Buguta bvakumbira futi zvakare. Dare renyu Changamire varati takumupa last chance auye naCharles Junior. Then tozotonga nyaya iyi next Friday 27. Akasauya taizomutonga nyaya iyi default. Saka ndodaro kuti ndova pamberi penyu. Ngewanga usingauyi kudare iwe? newe ndiri kubasa Wadaidzwa nedare? kuna ndiri kuocha But dare rakudaidza? Ngewe usingauyi kana wadaidzwa nedare? uya nechida bati vanja wavhumira Murungu upi asingabvumiri kuti uende kudare? Baba wako anosetsa mumaloya? Murungu upi anokurambidza kuti uende kudare? vati paholiday pesapa holiday yange yakairesa vaifanira kunge vasvika paholiday Dare rine nguva here handiti mhosva inoparwa kuti uri paholiday kana hausi paholiday. Unotongera dare? Bvisa $20 yekuti wakangoidaidzwa usingauyi kumanda. Tikatapedza kutonga uchagarapo wotsvaga $20 yako. Tokuendesa kumapurisa kusvika mari yedu yabhadhara. Bhadhara mwana? Changamire ndikubanza changamire handina chendikoka nacho pane zvamuri kutaura nenyaya yemari. Ndikazotenda kutsvaga mari ndoisa mari. Uzondotsvaga mari akaega. Mari? Takamubata. Kadondorara kumastocks. Kwete changamire. Nditochema kwamuri ndotsvaga mari takamubata. Zvinokwanisa zvokumbirawo changamire. Zvinokwanisa kuita ngezvekuti pamari yemuti anobhadhara. Handina kuiramba kuramba kuti ndakambira dare kwete. Ndinobhadhara mari yacho ndichadi ndotsvaga ndobhadhara. But mari yendinokwanisa kuwana iko zvinezvi handikwanisi kuwana mari cash. Ndokwanisa kuwana either swipe ndiyo inokwanisa kuwana handina iko cash. Unoenda undoweka tokupa wakomana unoenda paokei undoswipe. Hapana chakaipa changamire. Hapana chakaipa. Ngatitonge. Taurai tizve nhau yacho. Ari pere mukadzi wacho? Mani mwana? Ugari pakati pavanhu. Yeah.
nyaya mamaunzo muno mudare waPeter nyaya ngeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu neUS $3,000 sanaitara nyaya nchitaura yekuti muri kuzvidinei nemuromo wenyu anotara makasimudza izwi akaitisa pamiri mwana wangu unoita chikoro form 1 wakambogara wese here wakaita mwanai mukomana ali apo muzukuru wako ni Buguta. Ndinotenda ndinochinoramba asi ndinotarisira chikoro chakatariswa anonzi ari mwana wenyu Iyo zvirikutaurwa akatiwazi hanzi wakaitisa rudo pamiri. ina handizviziva nobena mwana Iyo inotaurwa iyo wadari. Mukomana zvari kurambawo inogonana kumajimo asi mari yacho yokuti unobhadhara kunde unobhadhara nemundo uri kurupomerwa mhosva kana zvawanikwa iwe usiriwe mhosva inodzeka kuna ava una tezvara asi kawanikwa waripo ucharipa futi pamusoro peizvozvo ndokufunga kwangu ndinoda kunzwisisa pane mukadzi wacho mukadzi ndizvoere zvekutaurwa nababa kuti uyu ndiye akakupa pamiri unodaidza unomuziva here anonzani akaonana kupi Makarara mese kangani titaure dzimwe nzvimbo dzamaisvira zvirikutaurwa anopenga here anopenga here haapengi saka ngeye achizoti iwe wakarara naye kakawanda hauna uremborara naye usanyepere makotsi kaiyoyo toenda kudzienei pfungwa dzaro dzakakwana here uri nomo saka uri kuti iwe uri nomo uyo ari nomo saka ngekuti anange iwewe wega pane varume wese ora tisisi kutaura zvekurarana nekuita sei zvori kuramba unomuziva here rume pachikoro mwana hauna kuonawo pachawakafunda tauraki ndambobvunzawo mukomana ndini yemusikana pane musi ini ndaitobva kwandaibva mukomana akapfuura haana kundiona ndiri pamugodi ndichitaura nomuwa achibva apfuura achinamba kwangu ini chibva ndabva ndanditoona vakomana vangu vandandinavo vairi muzukuru wangu nemumwana wangu mukomana tibva taenda kumba ndakasangana naye atikuda pagedhi pangu arikuda pagedhi pangu akateerwa musikana angaenda kuhuni achibva ateera akasvika kamuzukuru wangu andika akadai akabvunza kuti rubaendepi ndandaenda kuhuni akateera kuhuni ndikamutumira mwana mukomana wangu inini iye mukomana akateera akasvika uyo ariko kuhuni ndine kamwe kamuzukuru kanga musikana kanga kaenda rudo kuhuni saka handidzi kuti ava kuramba tikichi otaura kuti hautombomuziva dzimba dzana rudo dzakasiyana sei pamunogara iwewe nepana rudo patonore distance wazoziva
chapana sekuru. But you are the Sekuru. You young guys friend ya sekuru. Ini ndina ni friend ya sekuru. Sakaira na sekuru wake. Wai kudana na sekuru. Uyande asile. Anokuita uma pode. Boda. Aira na sekuru. Une umbo kuti aira na sekuru. Tipedi. Aira na sekuru kumbako. Pana tito wacho pampaika sekuru wacho. Nipo aira. Zvekuti kaweka mwana kaditwa ndaifamba ndaifamba nitwana tundo kupirira. Waita Chikuru chaiko. Tikasvika pakutadza sika chamugana sekuru wacho. Matishati daidza akataura kuti yoni yori ndabunga tadza kuirirana sauri vabereki vawirirana nezvamuri kuita. Maidza pachikoro chimwe chete. Daidza pachikoro chimwe chete. Narudo. Ayo, takaboti mumwe makadana naye. Ngana yasa utara zvekudana natomesa pasaidi. Unomuziva here pasina zvekudana. Unoziva pasina zvekudana ndomuziva. Arikutamba nedare kuti ambotanga kuramba chaiwo kuti uya kutombomuzivi zvachose handimuzivi. Ari kutoratidza kuti chokwadi akazviita uyu, asi ari kuda kutamba nedare nekuti ari kuramba zvinhu zvaanoziva iye zvino zvaakudzoka kuti handinomuziva. Asamboramba kuti handitombomuzivi. adopinda bosa sekuru. Saka mukomana yane mhosva yakazviita uchangamira. Right. Woenda kumadhieni. Do. Kuna last week ndakakumbira basi changamira. Baba vacho vaine bepa vakatisungisa kukoti. Vachanzi DNA ikasapinda 8 maila 2. Ndakauya ndikaswera panapa ngoma wapesera kundifonera kuti ikotuza chazikwane. Ndakagara apo andina DNA kwandakaenda. Iye mwana wanga asipa ndisoti baba vacho Handisataendesa isusu sedare. iyo wacho futi Iyo DNA yanga ndinoendeswa nani? naivo baba vacho ndivangwacho ndoenda ndikuti. Aiwa, dare ranga risati radaro. Pamusoro ndokunga takapiwa mwana achine nhumbu. Zvikanzi munouya akati ndinosununguka muna September, akasununguka zvedi musi wa 20 September. Tikapiwa 3 months dzekugara kumba nemwana. Tikanzi tinouya musi wa 1 December. Nedare tikauya pano iwo havana kuuya kudhieni kwacho. Tikaonzi touya kuti musi wa 13, tikauya musi wa 13. Iwo havana kuuya. Dare rakambotaura nezveDNA. Naita basi pamusoro ndikumbira kutaura. Ndichikutondera panyaya iyi ndichifonerwa ndiri kubva kuwange. Ndichiti ndiri kuuya kuno kwanditika. Ndikati ndiri kuuya pendakasvika kuno Changamire. Date rakanga ranzi madhiye. Judgment yakanga yamutara. Saka pasina niti kuchaitwa madhiye. Ndikabva ndazoya ndikaibhadhara 20 US judgment iyo ndikaenda nayo koti. Pasina kunzi madini acho azozvatendwa hana kuatendwa ndakaona pani judgment. Ndikaitenga ndikaibhadhara ini ndikatsvaga mari ndikaibhadhara $20 ndikaendesa kudare kukoti kesi iyoyo. Right. Woenda mwana wako ari kuramba. Saka tinoda kuti prove. Ndinotenda Changamire. Iwe ugara uchiziva kuti muzukuru wako. Ndinotenda Changamire. Mazuva anaya hazvichadi, hazvichanetsi. Ndinotenda Changamire. Saka woenda rini kudhieni paunenge waane mari nayo. Ngawandipo time from end of February ndopena ndane mari ndobhadhara mari yacho madini pay. Okay. I'm prepared to pay that. Ndinotenda. Pamusoro taneta nekufamba. No problem inoitika wana wachitoinzwai mai. Inzwai. Ndo problem yakaitika pamwana wenyu, iproblem yakaitwa nemwana wenyu nekuti mwana wenyu ndiye akandovhura makumbo. Asina kuteedza tsika dzekuti aende kuna madzitete, aende kuna nasekuru kuti ndaane mukomana. Mukomana ouya wana tete ouya taakulawo kuroora taakudii.
Saka aya maproblems ekuti munototambira kuti afambe kuti mwidi asolveke. Nekuti problem iyi haina kuitika pamusana pekuti mukomana ndiye akazviita akaita problem yega kana kuti musikana wese musikana wenyu ari equal to blame. Anditi so hamufaniri kuneta nekuti dai maida kuneta mwana wenyu mungadai makamupatsika kuti haurarwi nemurume asati adi akuroora. Anditi but ari form 1 akanga akuroziya nyaya yebonde muruzona pamwe tikamubvunza uyu akwanisa kutaura chichi ndakamusvira atoziya varume kudhara sandizveri ndimi nazoita tokutokaine kuti ndo dambudziko ramunofanira kuti mutoone kuti mwana wenyu akakuipinzai munjodzi. Saka nhau iyoyo munofanira kuti mutorambe mutoziya kutambira kusvika yapera nekuti akamhanya kundoita bonde ari mwana form 1 muchikoro. Saka izvozvo zvacho manje muri kunzwa mukomana kutaura kuti hana kumborara naye. Saka isusu tava kupruva kuti zveshu haana kurara naye here toenda otorwa ma-DNA test. Atorwa ma-DNA test zvikaonekwawo zveshuwa kuti mwana waainaye uyu haasiri mwana wake, uyu akanga akaita mwana newawo mwana, munenge makuari muripira inini. Makaoti tinawo ma-DNA test kana tikauya kutatu munhu wacho haanga uri kuisikoza totanga rwere kutanga kuti touya yeyo ndinzwaiwa watsamangureni mamazo yeyo uyu ndiyo wamapa ndaa yekuti akaisa mwana uyu ari kuramba dare ramusungira iye kuti enda unotoresa mwana uyu newe DNA test toonoti hausi baba wacho here. Baba uyu waCharles Junior awarumasirawo wakati ndinozvigona izvo ndo zvandiri kutoda ndinozviita kupera kwaFebruary mwedzi watiri kubatawo. Saka taakusungira baba waCharles uyu kuti wauye nema-DNA test uyu. Tikaona pano unopiwa tsamba nedare rinoi kuenda kuma-DNA test. Wobva netsamba iyo isina kuvhurwa tinovhurira muno toerengera muno muripo munhu wese aripo. Dare riri kuti zvenyu kana mwana wenyu uyu asiri mwana waCharles wamasungisa uyu, imimi mucharipira Charles uyu. ndo gemu yacho yatava kundopinda nekuti wakadzi vari kuzviita. Tisati before COVID takaita ma-DNA test tikaona kuti 70% wakanga wakanoona takaita about 5 wakaenda pa5 ipapo 4 wakanga wari wekunyepera varume. Umwe chete ndiye akahwina akanga ari mwana wemunhu iye. Urumbadzwa handiti. Saka kana taakuenda kuma-DNA test imi munofanira kutozviziva izvozvo kuti mwana wanyu kana ari kunyepera uyo, mwana wanyu kana ari kunyepera Charles handiti. Imimi nekuti ndotsura taakupinda muchamubhadhara ma-damages emwana wenyu achinyepa kuti ndiwo wakanga uri baba wemwana uyu handiti. Iyewo akandoonekwa kuti zveshuwa mwana ndewake achakubhadharai pfuma iyoyo okubhadharai ma-damages ekuti makafumirwayo imi mwana tezvara wacho namambo futi obhadhara kuna mambo
yekuti akanyepa pamberi pamambo kuti hana kumborara nemwana wavo. Handimuona dzake dzine nzadi dzawanda. Anoenda iye nemwana uyu, saka mai vacho vanenge varipo. Kana mado henyu kuenda imimi, hapana chakaita. Hapana wepano here anoenda nawo. Tinovapa tsamba inoenda kuno vanoita ma-DNA test. Iwe ma-DNA test vanounza tsamba yacho kuno havavapa. Toivhura muno muripo munhu wese aripo, tovhura tsamba iyoyo kuti ndo zviripo, totoverengawo isusu ipapo toona kuti aiwa inoti mwana zveshuwa ndewake, kana kuti inoti mwana hapana relationship yababa nemwanawo. Tinokupai tsamba totenda kuna DNA uyo. Handiti. Right. Toisa date ripi? End of February 2023. Ndinoona February akamera kusvika. Imimi toti early March nekuti muchawana mari kupera kwaFebruary. Toisa vhiki raMarch toti musi wani musi wa 1 March 1 chiti ngani kana kuti musi wa 5 toisa deo Friday yekutanga yaMarch musi wa 3 kuti waende musi wa 1 March Friday yekutanga musi wa 3 Friday 3 4 5 wanoenda Monday musi wa 6 Monday musi wa 6 oenda Monday musi wa 6 then maripots anosvika by Friday anenge atosvika pana. Pamusoro changamiri pamadheti amasvitsa kusvitsa musi wa 1 March tinenge tanzwa nemapurisa, tinenge tanzwa nekuenda kukoti amatora chanzi yekunosvitsa kuti tezvara tese tichingosangana neni tenge tichienda kumakoti. Isusu yedu iri kuenda mberi nekuti isusu asakava musi wa 1 musi wa 6 iwoyo. It means dare rinobva rataura kuti aiwa zvatakatonga zvamunoda zviya zvingazvibhadhara nekuti akanyepera dare. Ndikumbira kutaura vachangamira, ndikumbira kususawo mashoko ari kutaura vanhu ava. Musi wetakabva pano kuti michiti mibvai pano vakandishauta, that's why ndakavasungisa. Vakandishauta nezvemukati memwiri wangu chaiwo chaiwo. Saka ndobva ndafonera vahandina ndikandozvi kuti zvakaita direct kwete kuti uyu ndakanzwa murupanza. Vakandishauta vachipurudza vanhu ava vachiti vaita tsvina iwewe hapana kuchaenda vachindishauta nezvemukati kwebhokwa mangu. Handizivi kuti ndakatadza pano pasi pano chii. Saka ndafonera ishe wesabhuku. Sabhuku akabva ati alright ndikati ndikuenda kumapurisa uye ndiyo mutemo inoziyeni unonituka ndakudi kana iri mhosva ndinogadzwa semhosva zveshuwa ndakaenda mapurisa ndikaripota ndasakupopota vanhu vakutaka fosho vanitone disorder futi nini nekundishauda kwakaita kuzi hakuna mutemo wakadaro ndakatarechi ngatitedzei mutemo. Saka isusu musi wa 6 moenda kuma-DNA test. Friday yacho yemusi wani Friday tosangana pano March 6 ndo panoenda 6 kutoka Friday musi wa 10 musi wa 10 ndo matine dare musi wa 10 moyo musi wa 10 March. Ndikubira kusangana teitora zvatakusvika here mberi yotambe ndava nemari yacho handiri sambari vatangobatana. Kana mukatora kana mangwani kana kumirira mabharani kuti akupei mogara muinayo hapana chakashia. Samba ndatogara ndikatangoziva kuti tine zvitakanangana nazvo ndinotenda saka pamusoro mari yacho yebhazi yekuti aende nemwana kuma-DNA inobhadharwa munotsvaga imimi nekuti idambudziko renyu tese, harisi dambudziko rechii zvatinoda kuti tikunde. Handiti anozokurifandai kana akanga ari yebaba nekuti tinoda kuti zvinoti zvidi iye arikuda kuti uyu aisvirwa nasekuru wake, sekuru wake ndo wakadi wakamupa pamiri. Handiti muri kupanzwa
sekuru wacho ndo rimwe. Ndowapi sekuru wacho? Unoziva sei? Ndowapi sekuru wacho? Wari papi? Ndaramba yapa. Ndowapi sekuru wacho? Anoziva Ndiwo here awo sekuru wacho? Siwa hapa. Hadza hapo. Sandiwo sekuru wacho. Ndaikumbira tamukwanisa kuuya nawo. Mukati? yaimwekare Omuri wapi sekuru wacho wabva waitiko wachoonekwa. Akangwaya kamnema kutonza sekuru wacho. Kana akanganzisa ndiye sekuru wavo kutosimbiswa. Eti pane makuna asekuru ine muzukuru. So I think nyaya yenyu yakanaka idambudziko. Munoziva mwana kana aita dambudziko. Dambudziko iroro haufaniri kuti ufunge kuti rinosolvwa nomumwe munhu. Unotosolvha iwewe nekuti dambudziko raakaita haana kuita zviro zviri proper. Zviro zviri proper ndezvekuti mwana anoenda kuchikoro. Opedza chikoro oita kosi. Opedza kosi odanana nemurume. Murume uyo odi obvunzira. Abvunzira odi operekedzwa kana kuti ochadi white wedding kana kuperekedzwa nana tete. Ndo zvinechi zvaunoti handina dambudziko. Asi izvi zvinenge zvaita matambudziko munotoshingawo futi kuti mudi muweke mutosolve dambudziko racho riripo. Nekuti dambudziko renyu pachishona kuti chakupa chironda chatinonzi kuti ndo chironda chamakadini chamakapuwa. Mwana uyu akakasika kuda zvevarume ari mwana muduku ndo marizauts acho. So dai angabvuma zvaikunyoitirai izi. But uyu ari kuramba ende arikutaura naumbomusvira kana kahwani handirambombata indaitomuperekedza achindosvirwa nasekuru wacho. Ndokunyepa tese taatisiripo handiti wachitoitana achiteera musikana kuhuni ndikatoteerwa kuhuni ari kuti ndaitumwa nasekuru wacho. But ndo zvaari kudii unoziva sei kuti angasiya. Ndo zvaari kutaura kuti mwana problem iri pane musikana ndiye akacreata problem iyi. Dai asina kucreata problem iyi musina problem iyi musiri muno, asi akacreata problem iyi. Saka isusu kugona kugarara uiteedza handiti chichona chechiriri chinokutaurirai bana state nekuti hatikwanisi kuti timuti pamwe zveshuwa haisiri nhumbu yake. Ndakutaurai kuti isusu before macovid takaita 7 pa7 atakaita 5 atakaita 4 akanga ari wasikana wainyepera varume 1 ikabuda chete. Saka dai takangomhanya kuti takunodii varume vangada vari kubhadhara vanasiri wavo murubaona. Saka apa pabuda nhau yekuti uyu anga airara nasekuru wake. Saka isusu imi hamungazvizii, ini handingazvizii. Vanotoziva ndiyo 1 2 3. Saka ngatiteedzei magwara mazuva ano azvichanetsi toita DNA nekuti ndiye apomerwa anofanira kuti abvise mari yekuti abude munyaya. Obuda munyaya abuda muchamubhadhara kana yaya zviri zvekunyepa. Mwana wenyu anga achimunyepera muchamubhadhara, momubhadhara mari yaakasenza yeDNA test yacho, muchamubhadhara momubhadhara mari yemadamages yake yaachataura muno kuti makandisvibisa. Ndokunge zvabuda zviri chii zviri nhema. kana akanobatwa ari iye sekuru awachaitwa sei? Ndo zvatataura tazvitaura zvakare. Akanobatwa ari iye achabvisa pfuma, achabhadhara mari yekupedza nguva yenyu achinyeperwa natezvara nemwana wenyu, achabhadhara ramambo zvakare. Asekuru akutaura avo sekuru vanounza nyaya yavo asi munovaziva
sekuru vanounza kuti wakandinyephera ndo madamages atinoda kuti achabhadhara madamages ekudi zvese izvozvo. So ngatiende chisimuka imwe chisimuka imwe tosangana musi wa 10 March. Imi mune musi ndo zvamuchazoita. Munofamba rebhazi kuenda ari kusenza